Taura. Ati. Into kubira kuza nyaya yatikandisipo. Andisipo. Ndikunzwa kuti. Mimi manetseka chamanetsana chicha icho chacho. Teacher Brighton Wandikumbira chi. Changiza video vanfuda sara. Ngotora straight thing cheti. Ndikutora straight. Wandikumbira chi 20 pound. Inini? Uyu achi. Ari kurambira ka Brighton wacho. Achi. Wandikumbira 20 pound. Wamukumbira 20 pound ndinayo. 20 nayo. Taura ikanyaya yacho. Ndaunza nyaya. Ini ndoda kunzwa the main thing Sati maneka atarota achandiuraya. Ndichamirira kundiuraya kwachaita. Ani? Alphonso. Because inini anditauri nawo kana chi. Ndaitobva kunotazva nanchiita. Warati wagonotaura ipapo. Kozita rangu inini razopinda pai. Hapana parapinda kuda. Hapana parapinda. Hapana. Osaka iwewe inyedza kuna Alphonso chete. Chete zvamwari. Ko iye Alphonso achitora zita rakuda. Anonyepa. Iye Alphonso ave achitaura inini. Ngasanyepi Clinton. Wakazoona ka ngaziye zvinhu zvake. Buzina nawo andachana mutadzire. Kuzi baba atoranzi adondura. Grosa rakuda rakabiwa nani? Right. Yeah. Grosa ndopa taura kaipa. Mire mama. Ndakachida kuti mbofamba nenyaya ndozvipindurudza zvangu. Grosa rakatorwa nani? Akatora grocery ndiani? Aunotora grocery ukatengesa apa. Ina handizive mbavha ini. Aiwa, ndakatora grocery ukatengesa handiti. Ndakatora chi? Sepika. Ko chili yanga iripo? Chili aya chili tizingobika nayo iripo. Chandakabirwa zvinhu zvingani kwenini? Zvingani zvakabiwa. Sipo girimba iripo. Ndakatozoviga nditi. Ko zvimwe zvakaenda iwe ndo wakufanira kudaira. Konya dzacho ndinofana kudaira ini. Ndingatendere kanzi John wakatengesa zvinhu. Gai. Ndinofana kutengesa zvinhu. Saka zvinhu zvakatengeswa. Kutengesera ndokutengera zvinhu zvese. Baba, inini. Jo, zvinhu zvakatengeswa. Zvatengeswa. Nani? Pamane jet. Ndakatengesa ndini. Ndinakatengesa Zvinhu zvawakatora ukatengesa. Mirai mutauri. Pamba inzwai. Konya ndinofambira aiwa. Mira mbotaura. Hatisi kuda zvekumhanya. Toda kutaura chokwadi. Yanga iripo jet. Unzwa kuti ndofemberera. Handizvozvo. Yakatengeswa nakuda. Ndakazvifira. Mira timbonzwa. Safe chi? Neni green ne boom. Amatenga boom kai. Ndafemberera. Zvakaenda so. Aiwa ufembera ndinogara mese. Saka kuda ukubvumira nazvo zvizwa nemukomana. Ngataure ndatatambotaura. Ataura kuti wakatengesa. Kutaura ka. Right. Inini pandakasvika. Inini ndodza kuti pandakasvika Alphonso atori nekota yake yechingwa. Tukanzi kuda anombonondirawo mazowe. Tikati Alphonso mazowe ariko andisati atombovavhura. Alright, mazai akatanga kutengeswa angari 7. Akatengeswa nani? Imbomira. Auya tichimbomira kumukatiri ataure. Siya kuda ataure. Usandikate ndichitaura kainini. Sambondikate ndichitaura. Sandikate ndichitaura. Uda kutengera kumasai. Right. Pamasai. Pakatengera pamasai shuto. Ukona chihuri chete. Azvisiri zvachakaita. Zvachanga chakaita chete. Chihuri chakaita kutobinyurwa chete. Ndopandatorerwa inini ka. 7 mazai angu usanditaurire zvekutaura. Ako. Ndaenda kutengera. Konokopindira nyaya yacho seko. Konokopindira seko. Konokopindira seko. Wakutiza futi. Anopindira seko. Yatipedze nyaya sha. Anopindira. Yatipedze nyaya. Ini for it zviri. Muto ndachitokudaka mutogara. Chichikuitika pakati pako na Dora kaminyirwa chihuri. Chichikuitika pakati pako na chuo. Hanzi wati udauraya chuo kandi zvangachitaura. Anofana kutofa. Boza kundinetsa. Akuba grocery rakanotengerwa akuti auzononga kapenga steri.
He's very mad. Clinton didn't you buy grocery and he stole everything and you think that guy should survive? He's a useless piece of nothing. No, it's not a threat. He has to die because if you keep on having you. Come, let's fight. Kurod. Inini zvangu mbavha yangu handina kuiona. Ndozvandiri kutaura. Iwe mbavha yako ndijo. Because shamwari zvinhu zvandakatenga inenika chakatanga kushayikwa chinhu 1 zvinhu zvangu inenika zvinhu zvangu zvandota ione zvakumira kuda toda munhu ataura chokwadi ione zvako zvawakatengesa joane zvake ndakatozvibvisa zvinhu zvangu inini ndaona kutoti izvi zvinongotorwa zvese izvi wakazvibvisa wakatengesa zvikatoenda zvinotoenda amusadaro mana mune muchirwadzisa vanhu vanenge vachikubatsira aiwa kwete kurwadzisa ari kurwadziswa ndini shamwari uri kuona kurwadziswa kwandiri kuita inini ka toziva ka ene padeka randega inini ka ndisienda kuchiya mudeni mangu ndamboona andamboona munhu makakuchunurwa Clinton chiuri chakakuchunurwa sei hauna kuchiona here handichakapwanywa achiminyurwe bana kajowa wacho kana achinetsa ndozvinenge zvakutenga shamwari yake pane masheta muri kuita hapana kana sheti because iwe chiri kukumisa iwe kuti utadze kumuburisa iwe chi uri kuona inini manje ka inini ka I don't even survive nekuti iye handiti ane marodhi ake uko handitadopiwa mari uko pangu achigara mari ndizvezvo here amino kapa kuwirirana kwenyu kuti makawirirana sei because munhu angangoyomba mako musinawirirana zvinhu zvakazvine 6 days akazoti aiwa ndokumbirawo kuti mwedzi ukapera pane one roja riri kubuda ndakundopinda mumba andichikazviona mera timboona kuti tichasvika kupi ina hautsinye kuti nditire munhu zvinondinetsa but manje akutirwa utsinye ndini because inini hapana zvinhu zvakabvira zvakaitika since alright bokuda but